Mama makadini tofara makadiwo tinofara chekutanga muri yeZimbabwe ingada kutanga kuziva kuti mama munonzani uye munobva kupi? ndinonzi ndakaziva mawiri ndinobva kuBhoyera kunzvimbo yandogara iko zvino ndogara kuChanzi. Alright. Mama, dambudziko ramakasangana naro rakazokusvitsai kuti musvike kwaBishop Nyamuronda Samuronda dambudziko rei? Dambudziko rakazondisvitsa kwaBishop Samuronda idambudziko rekusunungutsa munhu wandakasungunutsa akatadza kubhadhara mari. Atadza kubhadhara mari, mwana wake akashaika. Ashaika vakauya vakandikandira pamusiwo. Saka mashure mekukandwa pamusiwo ipo ndakaenda kumapurisa. Ndekupi kwazvaitikira? Kuroti mwana akauya akakandwa chitunha chemwana anga ari matwins. Saka mwana wacho ndiye akafa anga ari mukomana nemusikana. Musikana ndiye akashaika. Ndakauya vakandikandira vachiti dya nyama yako iyi. Nekuti wakati uchazviona sina handinangu zvandakambobvira tataura ndakangonyarara. Sezvo havasina nipa mari yangu ndakangonyarara ndakadaro. Saka dambudziko rakazoita kuti ndichisvika pano paBishop Samuronda ndakanda kungoti panzvimbo yakarasirwa yakatsvetwa mwana iya mumba ndainzwa mwana kuchema usiku ndakarara. Saka mukutaurawo nevamwe vakati indakambonobatsirwa rangu dambudziko rakada kungoita serenyu. Fambai makadai muende kuDZ kuna Bishop ariko panonzi Bishop Samuronda. Matambudziko avanogona kumapedza. Saka ndosvika ndasvikawo pano vandapiwa munamato kunesa panzvimbo iyoyo. Saka pandakanoiswa panzvimbo iyoyo iko zvinezvi ndakuvata zvakanaka. Handina chichandinetsa. Ore saka kureva kuti toda kuti tinatsotora nyaya mchana. Imimi ndoroto ribasa renyu rekubatsira madzimai. Ichokwadi. Vaye vanenge vakundikana kuenda kuchipatara kana vanenge vanonoka kusvika kuchipatara. Ichokwadi. Alright. Na emergency. Alright. Saka munotodaro vanhu vanotokuzivai kunzvimbo yeChanzi. Ichokwadi. Alright. So dambudziko iri vanhu ava hanozama kuda kuita hondo nemhere vakatozama kuda kutondirova. Asi vanhu vakatoti ko madii kutiza ndikati handikwanisi kuti nditize njesi yamusha wangu ini handina mhosva navo. Ivo ndovasina kundipa mari asi handambobva ndavabvunza saka ndinoziva kuti vada kuti ndaita sei. Chinhu chandakakwanisa kuita kuenda kumapurisa. Ndaenda kumapurisa vakati nyaya dzakadai so dzinoenza kuti dzitonge pano. Regai tivadedze vauye mutaurirane. Saka takaiswa muruma takaiswa mupisi tikataurirana. Saka kutaura kwavakaita vakati vachakwanisa kundiripa. Asi kubva ipapo ina handina chandakaripwa navo hapana chakamboitika. Kuti ndivabvunze ina handakwanisa futi kana kunobvunza. Saka zvakakonzeresei kunzvimbo yeChanzi kwamunogara kuvanhu vanokuonai kuvanhu vanoziva mabasa amunobata? Zvakakonzeresa kunongedzera kunzi ndiri muroyi kutosvorwa zvokuti vanhu kuchauya havachatombouyi. Vatotya kutoti kana tikanosungunutswa navo vana vedu vanofa. Saka ndashungurudzika kuti ndonongedzerwa kunzi ndiri muroyi ndisina chandakabata. Kama ndakavaudzawo havana kukwanisawo kundibatsira asi vakangoti hamukwanisi here kuti mutaure navo. Saka ndikavaudza kuti tikataura navo vakati vachandiripa. Saka kubva ipapa hapana. Saka mungadawo kutiwo kudii kune vamwe vane matambudziko akaita seramakasangana navo vasingatozivi kutoti wodii mungadawo kuti kudii kune vakadaro? Chandinongodzidzisa vamwe vangazosangana nematambudziko akaita seiwaya ndekuti ngavarege kusungunutsa munhu ngaende anonyoresa. Kana auya akutosununguka ipapo ngavasiye zvavo nekuti zvinozopa futi matambudziko mangwana ivo ndionongwa kutozoshaya basa racho. Alright. Aiwa tinokutendai netestimony yamuri kutaura, mashoko amuri kutaura tichivimba kuti umwe munhu achadzidza kubva kune mashoko enyu. Tinotenda.